The parents flag chaos at Mugabe school. Zvipere Moshe zvakunyanya kubuda pachena kuti aiwa the situation iri munyika yeZimbabwe aiwa kwese kungava kumasupermarkets kungava kuzvikoro kuva kuma-youth facilities zvinhu zvese zvadhakwa taona kuti maparents uye achiita chaos aiwa pane one of the Mugabe schools ari munyika yeZimbabwe anozoratidza kuti aiwa vanhu vakunyatsa kuda transformation and change munyika kuti via panapa newsday vanobuda komana neheadline ramunhu ranzi parents flag chaos at Mugabe school kubudanyura chiti parents of learners at Robert Gabriel Mugabe primary school in Marondera are complaining of teachers who are not reporting for duty as they fear for the worst for their children. Newsday can report. The parents said they wrote to the Primary and Secondary Education Ministry, Zimbabwe Anti-Corruption Commission District Schools Inspector and local officials to no avail. The parents said the future of their children was at stake given the chaos at the school. They accused the school head, 1V Mapeza, his deputies, a Mrs. Mashababe and a Mr. Ruiza, of failing to rein in wayward behavior. Ndio mashukana bwana nyongo panapa ndakakomana aiwa newsday achiti aiwa zviri kuitika one of the Mugabe school uku zvinoratidza kuti nyika yeZimbabwe the future yevana magenerations ari kuuya izvezvi aiwa do not expect kuti achange ari bright nokuti mateachers acho than reporting for school panapa nyange mukaripota kuthe ministry nokubona kuti anti-corruption hapamborina kana any resolutions kana zvinomusoro zvinodiscussiwa kana kuti zvinoputwa into place zvaruke panapa vachikomplaina vachiti aiwa chaos yairapta maparents akutotyira future yevana vavo nokuda kwezvakonzereswa aiwa nethe regime iri panguva inoyi. Imbudise mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section miri kutidze mafunguro enyu musaona subscribe or like, shut on the bell icon.